Baba Makadi. Ndiri pangu makasimba. Ini ndinoitwa Mukoma Sly. Tauya kuno kumadziva nekuda kwekushushikana kwamuri kuita semhuri nekuda kwemwana komana wenyu ari muchipatara. Mungatitsanangurira zita renyu rizere kuti munoitwa vanhu? Nini zita rangu rinonzi Cosmas Ndombe. Munobuda muri mumusha upi kumadziva? Ndinobva muBukura Ofara kuNyamaruro kuKipten tomandogara. Tinotenda. Ngatipinde munyaya yedu. Muri kushushikana nezvemwana ari muchipatara. Zita rake anonzi ani uye ane makore mangani? Ndiri kushushikana nemwana wangu anonzi Tafadzwa Mahuni. Senemu akatoreswa chitupa kumusha kwaana sekuru vake. Saka mwana uyu akanga ari kumugodhi kwaashandira ari kuJumbo. Saka vakadzingidzwa nevamwe vanenge vachishanda navo hamenokuti chakanga chanetsa chii. Mushure mekutiza akanowira mugomba rine 14 meters. Akangoenda ari straight akanosvikonotsika nemakumbo. Saka akatyoka musana nespinal cord ndozvakabuda mushure mekunge aenda kuchipatara abuda muzvitauro radhokota. Saka pakuti arapwe pari kunzi pari kudiwa simbi. Simbi iyi takabvunza maquotation ayo zvakanzi iri kuita 1200. Uyezve ane nguva yakareba ari muchipatara zvokuti pari kudiwa futi mari dzemibhedha dzakawanda, mishonga tanga tichimboedza kutenga but pamwe pacho takutokundika nokuti mari dzacho hatina. Inini wacho handina chandinacho kana mombe chero chimwe chekuti chinotengeseka kuti ndikwanise kumubatsira handina. Pakuberekwawo ini ndakaberekwa nehanzvadzi yangu yakashaya, saka ndosara ndiri ini nevana vangu. Vana vangu vacho hapana vamwe ari kukwanisa kundibatsira, saka zvinhu zvacho zvandiremera. Ndotoshaya pakutangira, hapana kana ari kunditarisa izvozvi. Ndotoshaya kana mari yoti nende kubhindura ndonomuona ibasi. Saka ndachikumbirawo kuti kana pane vanokwanisa kundibatsirawo vandibatsirawo ndikwanise kuti ndirapise mwana wangu. Mwana wenyu ane mhuriwo here? Ane vana vaviri, mumwe ane 5 months. Mumwe wacho anenge ane 3 years kana kuti 3.5. Asati atoenda kuECD. Apa kuJumbo kwaanga achishandira tikutaura zvokuti ari kuita basa rekukorokoza here? Aikorokoza. Saka zvakanyatsoitika musi wachona uyu waari kuzonzi akazowira mumugodhi, inatsopindai muzvizere mukati menyaya kuti akazobudiswa sei mumugodhi iwoyo wakadzika kudaro kusvika azosvika kuchipatara nemaziro amuri kuita? Ari kuti pane vakomana vaanoshanda navo. Saka ndatangira pamberi zvakaitika ndozvokuti hanzi pane vakomana hamena vanoti mabhodhi kana kuti chii. Saka ndofunga ndovayavadzingirira. Awira mumugodhi, hanzi akanga aingoshedzera ari mumugodhi imomo achivheneka tochi yake kuti ioneke kunze. Saka lakiwo enough ndofunga shamwari dzake dzacho vamwe vanoshanda navo ndiye akazokwanisa kumuona. Ndobva ziva kuti ndiye amuona, ndobva ndokandira tambo irobude. Zvikanzi handitogoni kuibata tambo yacho. Uyu ndokuchitsvaga mumwe wavo futi. Atsvaga mumwe wacho hanzi akazoita kuti mumwe apinde mukati mugomba. Osunga iye, amusunga. Iye ndobva amusungawo kuti paanenge achidhonzwa achibuda paya paanenge achikondorora mbi yake kuti asarovere madziro kuti asakuware futi zvakanyanya. Vabuda hanzi achingomburitsawo kunze akangoti rapata. Ndokubva vatsvaga mota. Vamutakura kuenda naye Concession Hospital. Concession Hospital ndokwakaitwa skani nadhokota. Vaita skani ndobva vanzi musana wachikoka, spinal cord yadambuka. Saka munhu ndobva zvanzi endai naye kuBhindura Hospital. Ndobva vamutakura vakaenda naye kuBhindura Hospital. Asvika kuyo ndobva takazopiwa nhamba yemafoni emaquotations because pakanzi pari kudiwa simbi nemascrews. Ndobva takazoudzwa zve 1.2. Saka kuti tichibatanidza mari iyoyo ndoya tiri kukundika kuti tibatanidze. Then apa mabills emuchipatara handofunga yatowanda mari because zvino zvinonzi mubhedha wekuita $6 pazuva. Saka yatova mazuva akutodarika 20 kumberi ukati hazive kuti zvichamira sei. Zvinoti chero paakawanikirwa mari yesimbi iyoyo achambogara mazuva ari muchipatara imomo? Ndo zvazvinotoreva kuti anotogara nokuti acharapwa pachadiwa mari yekuti abude futi muchipatara. Then pane mapiritsi mamwe anenge achidiwa mishonga, kunzi mishonga yekuti adzikisire marwadzo, pane mapampazi anodiwa semunhu asiri kukwanisa kuzvibatsira.
saka zvese izvo zvinoichida mari. Tiri kuti padambudziko rine mwana wenyu hungu muri kutaura kuti akatyoka spinal cord, ndezvipi zvaasiri kukwanisa kuita ari pamubhedha ipapo? Pamubhedha hapana zvaachakwanisa kuita, kana kuti atendeuke aite sei. Anongorara remusana kana kuti nedivi rekuraiti iri, divi rekuleft iri haakwanisi kurara naro, anoti kunondorwadza. Then kubva muchiuno kuenda kupasi kwesoko hapasina chaachanzwa. Kana kuda mupindura kutobata makumbo wisira kuku wisira, kana ukamubata makumbo acho anenge achiti hapana chandiri kutonzwa. Akakuwara. Ko panyaya yekuenda kutoilet zvakamira sei? Haatokwanisi kuenda kutoilet, tiri kuti totomutengera mapamba. Zvinoti rimwe dambudziko futi remari inotodiwa yekutenga mapamba iwayo. Weti anenge oiswa uchichubwa zvichingodaro, hazvina kutomira mushe. Saka panyaya pamunoita pavisiting paipai ndezvipi zvamunomuigira imi? Pavisiting tikasvika tinoita tomubvunza kuti uri kudei. Pamwe achati ndigirei raisi, pamwe ndigirei sadza nechikeni. Anongotaura zvakasiyana siyana, ndikuda koko. Asi kudya kana aigirwa zvekudya zvezvo ari kudya ake? Ari kudya ake, but haanyanyi kudya, asi kudya ari kudya. Mazuva apera anga achitonetseka, anga achimudya asingaendi out, hamena kuti chichaitika. Asi ekuko zvinezvi zvinenge zvaanani, akuita out. Akuenda out, ari pamubhedha ipapo? Ari pamubhedha ipapo, anopfekedzwa mapamba. Zvinoreva kuti kunyange nekugezeswa ari kutogezeswa nemanesi muhospital? Manesi ndivanotomubatsira zvese, hapana zvaanotokwanisa kuita ega. Vachitsanangura kana kuti achitsanangurirwa nana chiremba, kana kuti imi makamboona mukana wekutaura nachiremba here vari kutaura kuti pari kudiwa simbiyo? Takataura navo, vakatonyora, vakatotipa prescription yacho yesimbi dzacho zvikanzi ndidzotengai. Saka dati takazosvika pakubvunza makotesheni acho atipa manhamba emafoni okufonera. Vari kuti upenyu hwake hunozomira sei kana aita successful operation? Vari kuti zvokuti achafamba kana kuita sei hapana munhu wekuti anenge akurarama ari pacheya. Saka simbi idzodzo ndo dzavari kuda kuti azokwanisa kugara pawheelchair. Pasina simbi idzodzo haatokwanisi kumuka, hapana zvaanokwanisa kuita. Asi akaiswa simbi anenge akukwanisa kugara pawheelchair. Kana asina simbi angori munhu anogara akangoti tasa akangorara. Imi musi wacho nayo nyaya yakasvika sei kwamuri kupi muchiite? Ani ndaitori kumusha, because iye akanovakira kunonzi kumupfurudzi, ndiko akavakira. Saka ini ndaitori kumba ndiri panhamo ipapo, ndipo ndakazotonzwa ndichitaurirwa, ndafonirwa nomwe mwana wangu kunzi ndo zvaitika mukomana adonhera mugodhi atyoka musana, atori kubhindura kuhospital, inga iri Saturday. Saka ni Sunday kuseni ndakazongomukawo ndichienda ndichimuona zveshuwa mwana ari muchipatara. Neimwe shamwari yake yacho yakamuperekedza kuchipatara yaitorimo, ndiye akazi ngaakutonditsanangurira kuti ndo zvakaitika. Iyo semunhu anga achishandawo achikurukuza tozoti vanombobata mari, anga asinawo masavings here muchinzwa nemudzimai wake, kana naiyo handi ari kutaura? Ari kuti zvakamira sei? Akaomerwa, munoziva vakomana vanoenda vachiita mabasa vanoti vakaona kuti mari vanobva vada kutenga vopedziridza. Akanga akatenga hake mota, but mota yacho yakafa. Kuti utengese chinhu chakafa hachitengeseki. Ndoita taitorasa kuti tikatengesa togona kubatsirika nemari yacho. Then kana zvinhu zvakamira saizvozvo, kana munhu chaiye haakwanisi kuti angade kutenga chinhu chakamira. Saka tikokwanisa kuwana zvokuita hapana. Mombe takaona kunenge kune 1 mombe yacho kana ukaitengesa ibuditse mari yatiri kutaura nezvayo. Saka makaomerwa? Aiwa, hana ndakatopererwa. Kana uchiona inini wacho ndichitoshaya mari yekuti ndinomuona kuchipatara panokwirwa $3 kureva kuti kuomerwa kwakanyanya. Saka vangade kukubatsirai, vangakubatei panhamba dzipi baba Cosmas? Vanoda kundibatsira vanondibatsira panhamba dzinoti 0774 385 153. Ndo nhamba dzangu dzinobatika kana paEcocash. Dzimwewo hadzo dzisiri paEcocash i0715 960 626. Dzese dzinoburitsa zita rei? Dzese dzinoburitsa zita rekuti Cosmas Ndombe.
ava tinotenda kuti kune vari kunzwawo vateereri mhuri yeZimbabwe ndiwo baba vakurukura nenyaya yemwanakomana wavo akasangana netsaona tsaona yekuti akawira mumugodhi. Vari kutsvaga rubatsiro, ari muBhindura hospital, vari kudiwa mari yakawanda. Tinoimba kuti muchabatana nababa nekuvabatsira. Namba dzavo dzavapa ndidzo dziri pascreen.